Saka fire. Mambo. Makamchitaura kuti makagara kuisland. Ongu mama. Right. Makaenda rini kuisland? 2001. Yeah, 14. Izvozvi ndane 28. So, yeah. Saka makaenda sei? Takaita zvekidnapwa, takazongoona kuti takurira kumwe nzvimbo maana. Pando mazuva akaitika economic crash what. Mazuva akaenda vanhu vakawanda. That's when a lot of people went to England, Australia what. But isusu takatakurwa tikaenda kuisland. Yeah. Makati kukidnapwa, makakidnapwa nani? Neupenyu nevabereki because kukurira musango and it wasn't planned or we were not informed. Zvinhu zvakangoitika nenguva how life changed at that time for everyone. Saka that's how it felt and that's how it is. Semwana wanga usina choice. Yeah, you don't have a choice. Yeah, you don't have a choice in decisions like that, but you live the consequence as a person regardless. Yeah, and those are the Magara kubu island city. What city? Capital city known as Dublin. Oh, Dublin. Okay. Yeah, but takuita zvemaart ndakazomuvha kuenda kuwest coast because ndokune culture munyika imomo kunonzi Galway. Yeah. All right. Yeah. Because ndandine crew resound. Ma-Jamaicans nema-Africans saka tine band rataishanda naro. Then from the sound mwe angari mu-Jamaican opened a restaurant saka tata kushanda sound kitchen tichibika saka Galway was the place. Yeah. Right. Ko ambuya chiwesha makawaonera natate guru takasanganiswa muno muHarare. Ndatodzoka asi ndanga ndatova nemakore ndichivatsvaga ndichiedza kuvabata kuti ndandaresearcha ndikaona kuti pane pavakalauncha trust yavo muna 2014 I think. Yeah, so I was trying to get in contact because ndine mamwe links kuGermany saka ndakatombovatera Berlin. Shouts to Ras Chamu, yeah man, big artist, Gwenyambira, sculptor and dancehall artist, Zimbabwean man. Vari ku Germany, ku Berlin, Ras Chamu. Bongo wapedzisa lesi? Yeah, Champupuri, Breezy, Metaphysics, team reku African Diaspora, LBC, team reku Portugal, Ghetto, Kova Damura. Worldwide, yeah, give thanks. And Tirigo, Harare, Zimbabwe. Mbare. Yeah, shouts to Mbare, yeah, Mbare, Zimbabwe, live. Shouts to Jamaica Joe's, Go Island. Shouts to Nati Wailer, yeah, Mdara Ifamba Nana Bob, Anoridza Magitara, Go Island, yeah, shouts to all the people. Gwenyambira, Mwarugu, Spain, so. Baba Nina, yeah, shouts to everyone. Mad Minox live representing. Makaipa. Chivano Trust. Sima Bantu and this Morasta. Anditi konyama munodya. Nyama tinodya. But ati zvikurudziri but ndosaka tichidefine kuti tiri maBantu because hatingarasi chivanhu chedu. You have to know that there's a purpose. Know thyself. No, that's all I can say for now. Yeah, know thyself. Indeed. Those are three my band. Yeah, Magaipa. Thanks very much. Yeah, give thanks, Mad Minox. Mad Minox anije? Bantu Farai. Zita rekuberekwa Hailu Chirauso Netsianwa. Yeah, Chiwa. Mutare Massive. I wadzokera stara kuchamwani. Itafamba slow. Hailu Chirauso Netsianwa. All right, Abu. Yeah.